Tato yapo. Asante haya ni viewers wachawaya manje. The two should it be in there? The what? That drink. The juice. Sometimes when you send contracts, don't they give you drinks? They do. If they're okay. Oh yeah, it's not allowed here. Who? Besides, no, it's allowed, but this company, like if it says I'm marketing it, I'm not marketing it, so I'm just doing it. I'm just doing them a favor. Some glass. Just a favor because they should be paying me. Linda apaninda ngoisiwa kuti ku Africa wano zvati kumakunoku. Tivangoona kuti kune ino J20 o siko ku Africa. Like what? Yeah. And then junior masquera say. Yes, junior masquera say. Someone knows I can't happen in Henneken. Oh yeah, I got this Henneken, one of the most. Ambayo go the other way in the middle. But if you go the other way, it's fine. This is Meland Masquera say. Hi guys. Morisa Ivan. Hi guys. Hello. Farai Majeris, Farai Mkatu. Farai Majeris, Farai. I think the point is his point was SIS MELLY Morisa. Bonjour. And hello my sister Najani. Hi brother. Nabjani. Jani, your sister from Peterborough. Okay. And Zororo. Zororo and the Tipeo cashback, Miss Sake. There's something much better that we're actually preparing. As na primrose, this is your chant. This can primrose Africa. I'd say against Africa. Now As na pretty mother that is the masquerade say kuma European countries. Kuma. And how are you now, Phoebe, David? And good evening, Nesai. Miss Yaruto dance. I miss you out of Muzok. Ah, Miss Udoro, where is it? Where is it? Bomira is also. Bomira is also, Miss. Who don't say drinking? Miss Bomira is also. Umaru dance. Magets are tea, Umaru that no magets. I'm a get up now. Africa, never gets. And the African Daguara and Chand. I was still Muswa. Right. $226 and counting. Something to go. Mbomira. Marriage anti, marriage country. Marriage anti, European countries.
Where you go? No, not yet. Ranzi, do you mean Zororo is now in UK and SIS MELLY? Oh yes, it's now here. Where middle? Come on. It is arrived. Tapinda. Yes, African aunties doing this. Somalia. Actually, Somalian. Varu and manyama. How about you again? Varu manyama. Hi guys. Where muyo? Zororo is now in England. Oh yes. Tauraina my diaries, from one or European countries. Hi diaries, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you are. Oh yeah. We are part of Zororo now. And It's now in England, here in the UK. Panatanzi. Comedians very guy. Anzi SIS MELLY ko vasiri mu UK tozvifambisa sei kujo. Where are you, sweetie? Anautaura dari kupi Perpetua Chinyani. Kana uri Perpetua Chinyani? Nah, that one is in SA. Okay. You are in SA Perpetua Chinyani. Iwewe, what you have to do, I always say it several times. Could you come to my WhatsApp? I will help you register. And it's like, don't forget because you know matanga shukudzoka mchikumbira hey kwafiwa. Guys, join a funeral policy 89 rand per month. Unaita cover yako 89 isingatombotengi kana 6 pack yekasa light kana 6 ma cold drink mazana aitengi mozviziva imi but amudi imi munofunga kuti amufi ndipo mune mistake musingazuti chibuda pagedhe naso singarwari kugona kunzi bhane motikari ukafira ipapo saka uda kuitirwa gofundme chokwadi iwa imboblinga uchipfeka malebhu irongekai guys 89 3 months chete watoyemachiwa ukatofa kana tukatotsuka nemotikari kana tukatofirwa nemwana takutokuendesera bhodhi yako kumusha kuZimbabwe takutokutakura kuti kuendesa kuZimbabwe tasei kuno kuyo zvinenge yave kuno kamera mukoma godoni iko zvino timuonai tapinda mu UK ndo matave mu UK muno tatolenda tatogarira muno saka kana usina police imimi vanhu ku UK ndimutori patight wese because us people who stays in Africa we think you guys have got money, right? So kana mbuya vakamedza banga kumusha, the burden is on you. Kuti ungononga funga kuchifonera uya rena ari ku UK anomaona audzo kuti mbuya vafa tikuda mari kunoko. So this is the perfect opportunity. Just that even vamwe mninge makanika kudhara makanga makavhurawo mapolisi aminawo hausi kulimitwa still you can come and open. Hanzi na Perpetua ndiri ku Germany. Uri ku Germany tinokubata uya kuseri Pepe good uya kuseri ndokubatsira uya kuseri. Saka zvinoitika ndezvekuti iwewe kana uine yamwe yangu akajoina muno unongovhura futi Zororo andikona iye anongo akavhura iwe nefamily yako imweshi wovhurawo Zororo woisa iwewe nevamwe 6 anomaona 359 chete rands kwete mapounds. So I'm sure mapounds is less than 5 pounds imari 10 pounds 12 pounds per month 12 pounds per month watokabva vanhu 8 ndizvo andika. Yes, excluding extended members. Excluding extended members. 8 people excluding extended members. Kana wazoda kuwedzera na mbuya wozoisa wepa papa tozokukalkulate timari but still zvenge zvakachipa. Membership cards toma wana after how long after first payment? Uri kupi iwewe? Vanessa Shuro ndamira Vanessa Shuro uri South Africa iwewe. Uri ku South Africa kudaro Vanessa Shuro. Kadhi rako nokuenda uri kupi kwachona kana uri Cape Town just go even mangwana mande kuma office eZororo vanokuitira kadhi wakamirira. Chero kaenda ku Bramfontein kana uri Joburg rate wakadhi same time wakamirira ipapo. Chero kwauri enda unotinda kuzotora kadhi rangu handika wakabhadhira kangani. Chiitawo kuti ubhadhirawo 3 months zvichikwira hakuna kuti wabhadhira nhasi wauti ukanoda kadhi chinda pa 3 months apa uone kuti kadhi rako haripo here riripo but hamusi kukuleta makadzi enyu.
3 months chete kadhi rakura tobuda. Saka UK zvamutiri kutaura ndezvekudai so unogona kuti mapolisi ako 2 handiti wati mapolisi ako 2 toti kune imwe iyi handitika inonzi Gordon police poita yedu yeZororo Pumulani handiti wanga ugarawo neGordon yako tapindawo isusu handika urikuda kukavha iwewe nema extended families handika ari kumusha unogona kutora this policy iyi 12 pounds yako per month handika 359 rands kumarands. Then pakaitika nhamo in the case yekuti paitika nhamo handika kuZororo what you can do unogona kutaura kuti ndiri kuda kuvigwa neiyi naGordon handitika Zororo zvainoita inokupa mari bheki ine mari yainokupa iwewe mari yako wopiwa mari yako inoya unogona kushandisa kutenga chikafu kana kushandisa kutenga zvimwe zvinhu though 359 inozi 319 tinenge tine chikafu here apa tine chema here apa right but 12 pounds apa ukanzwa shaikirwa une mari yechema yaunopiwa handi muri kunzwa pa 12 pounds ishi ukangosvika 3 months dzako ukangonzwa firwa unopiwa kofini rako tovigwa kana uri ku-UK wachipa mutoro rako hatina kana mari yakaita mbotla asi hatina choice takutongobunduruka nechuna chako takanaka nacho paAfrica animaona so inenge iri advantage kwauri saka joinai guys handitika iwozo kana uchida kuvigwa naGordon uvigwa naGordon iwe wotora mari animaona tokupa 15 chema yako wowedzera kumusha zvinhu zvakaoma zvakudhura wowedzera kutenga gusa riri kumusha kuti vanhu vadye kune imwe mutori nebhasi ende kana ukashakira kunoku tikakutakura kubva kuno kuendesa kumusha kuAfrica kuzimuku nendege handimaona zvatinochikoita futi funeral yako iwewe kumusha ikoko tisu tichakuviga tokutora paairport nedzimwe mota dzedu dzekuZimbabwe toenda newo kwaChivi tonokuitira funeral yachona kana wanga uchibhadhira yebhasi tinotounza mabhasi edu tokutakura nemakombi zvese. And in Eddie case, this is confusing. Are you marketing for South Africa or for UK? UK. No, mapound. Daita kuti vaone kuti ishoma. Animona 319 rands. Kuma pounds. Listen, that is 12 pounds. So for UK, okay, let me leave this thing here, my rands. Let's talk about 12 pounds. And 12 to 13 pounds. Depending on the rate, you come see oil. Animona. Sakatova takuitira zvese. Nikutoka ndokuvigwa kuno kumaiva kuva ne20 zvasinambo kuona kumusha wonzi wafa zvonzi waviga kuno unongochomesera mbereki wako endise ngaida kungono kungove neclosure yekuti shuwa mwana wangu ari mukofini uyu aenda hanzi ko isi tiri kuGermany I think mambopindura kuti anofana kungokutomerai message tinokuitira zvese unotojoina tatouya hoti ko zvino tiri kutobatsa ma-European countries ese tatouya hoti next year tinenge tiri in person live in SIS MELLY then ripo pa Australia ipapo saka neko Australia mugara magadzira but iko zvino mugarai matanga tonyoresa garai matojoina izvozvi tozongofinalize tatoveko asi chitogara wapinda musystem. What if you had a policy with doves back home? Can you continue here? Zvakatosiyana kana une doves yekumba chingovhura yako imwe kunoko gara nedoves yako kumusha wovhura Zororo yako kunoko. Because that one covers you within the borders of Zimbabwe. Yes, iyo indi inokukava ipindi South Africa. Handiwaona inokukava kuZimbabwe ikoko. But iyi South Africa kuno kuchera uri ku Cape Town pass kwemvura uko. Tinongoya kuzokutora ikoko. Doves haipindi muno. Saka zvasiyana. Asi kana uri ku UK kuno kumunhu abvunza ndoku ari ku Africa uko. Saka UK kunoku tinongokutakura ubva kunoku toinda newe nendege zvokuti tinoenda nemise haisi nyaya yasunguza kuti tinovhia chakara chongopinda mundege bweza hapana patanga kusa mushipo unosvika wapera mvura. I think vamwe vachangojoina varamba vachibvunza the question nekuti how do you join saka kana uchida kujoina zvaunoita iwewe manje ndosaka ndiripo inini namba dzangu munadzo munongoya kwandiri inini kuWhatsApp inini ndokubatsirai kutiite registration handimuzati mungaya kwandiri inini chikabhenda mungodzika kwandiri handimuziya kana pakaita error miscommunication muri munhu munoziva saka munongodzwa SIS MELLY tadzoka ndimi akatijoinisa chinhu ichi handika ini ndochichipedzisa ndosaka ndichinesana nemabhosi angu every time ndinotombopopotawo ndokanga mandibhosi kuti ndakatifonerai munhu ushu zviri kufamba sei vanotoapologize kana vari wrong nokuti ndo basa rako rekukumirirai imi nokuti muite mapolisi. Hands contact details for UK. I think mataura kuti number dzenyu vanadzo ndibate asi ndine namba dzangu dzimwe dziya dzekuno dziya mugona kudzinyora ipapo kamuchidzidzira nemusoro ku UK kwandiri kakwanda kugara Africa basi. Aiwa basi.
Saka why ndiko namachiripita kuti runs guys. I system yedu right now ichiri kushanja nemaruns. Saka yoka sama runs isozo converter to pounds. Ani muri kuona? Online ipapo direct iripo muso online ndio atoshandisa. Right, 2 questions bana. When repatriating echituna, does the policy give allowance yevanoperekedza body here? One person, yes. Okay. Anoenda nekudzoka ticket rako kuinda kumusha wo nekudzoka zvenge zviripo 1 munhu chete. Mose kuti ticket anodhura endegeni 1 munhu chete. Right, hanzi isu tati kana uri kubva ku-SA ndoita futi here waiting period ini ndanga ndichishandisa Zororo. Wauya kunoku? Aiwa, continue. Alucha continue. You continue. Unongo continue chete asi kuti wongochibhudhira 89 handika wapinda mu UK takuinda pa 319 chete. Ndezoka? Ndizvozvo. There was another one, I think it was almost a similar question. And is there a running office in the UK? We are setting up an office. Yeah. Ndosaka tiri kuno kwizvozvi titori busy kuti tichise set up office. Very soon tengeta kudza ipana office yedu chiri kupi because chiri kuitika nchoti mimi vanhu makawandisa vamwe vari ku Leicester vamwe vari ku Liverpool vamwe vari kupi vamene kwa vari kwakasiyana siyana koko andimona saka tiri kuzama kutsvaga a central office yekuti se office yedu asi panguva ino president zvatiri kuita tiri kudai so tine ma-agents atiri kujoinisa mamwe acho anova muri kuona akamira apa antika vari nogara kunzvimbo dzakasiyana munogara kupi Hello in Essex. Essex. Ani muri kuona vanobva ku-Essex, the agent we-Essex. Kana uri kuda kujoina uri ku-Essex, unongobata Rena, chesa manamba avo vese tonyora kuti Rena Essex. Antika toti Fairby, Bristol, Midlands. Toti Memory, South Yorkshire. Toti Lisa, Mona Lisa, Liverpool. Ani mona. Toti Kudzi, Australia. We are the camera kuno. Ikanyanya manya inowaita ndiwaite dzungu. Toti Kudzi, Australia. My sister ari kupi? Tracy ari ku Nottingham. Animona. Yakapfeka kepe redu. Akapfeka regalia yake. Akafitwa zingaite. Tangu akazvarwa akada. Kuno mu Birmingham. Antika maitawatawa varipo. Kungoti avo vakanita makumbo saka vasi kugona kumira. Maitawatawa. Hanti saka mona tsofa tine 1 2 3 4 6 tine 7 cities right now. Tine 7 cities zatinadzo andimoona saka iwo kana uine town isipo apa padzao patauro apa uchida kuti ujoinewo pane online training antika yatichakupai chigara mauya kuzvino we create a WhatsApp group for you guys antika ma agents mopinda then we teach you how to register people muri kwa muri koko chakanaka registration guys asi mahara neono wana something andimoona ukaregister vanhu vako 10 as long as vachibhadhara zvakanaka every month unenge uchiwana ka something andimoona ka 10% kako kanenge karimo kanenge stupid. Pane imwe question, 2 questions. Ndikaita problem ndotadza kubhadhara 3 months ndotanga kuti 1 pa waiting period here. Of course 3 months yes utotanga asi ukaitawo mweziwo usatosvika pa 90 days up andiona aiwa tino continue tinoti aluta continue. Okay, there was another question yabvunzwa kuti how many people are covered pa 319 yamambo taura here? 8 6 or 6 sorry personal extended family excluding extended. No, you are right. 8. 8 Husband, wife and 6 kids. You're right. You're right. 8 people, guys. Pane mbunzo wabvunzwa na Ivan marriage masango tiri kubvunza kuti isu tiri kubhadhara vanhu ari zimu munhu ari kuzima akafa munoita sei ari mu UK here? Aiwa ari ku South Africa. Okay. I think Ms. can answer that one. Okay. It's very simple. Okay, that one you can go Fira, you just call us. My numbers edu 011-339-1484. Mungo tiudza kuti muna shaikira kupi then isusu we facilitate the burial and everything. Ku Zimbabwe ikoko. Pane imwe question yabvunzwa futi hanzi tikaenda kuzimu takunogara ku Zimbabwe to convert the policy tinoita futi waiting period here. Aiwa miti. Okay. Munongo rova continuous. Right. Pane watu vada kufona. Pane here ane mwe question baba pane ane question bvunzai mubvunzo guys. Bvunzai mubvunzo kana kuti kutomhanya mchinda kana waona agent wako apa chesa manamba avo kana
urutoza toda kuti agent wetown yauri irgaini kudzei chokwadi guys chiripo chisiri chekukudzai ba agency ari ku South Africa kune vanotora 60,000 take home pamwedzi vakachanga ichitaka kupinda vakapinda zvichi agent ka akajoinisa rudende gwari kubhadara anoenda ne 60,000 every month and ndakazvonera nemaso angu hanibona saka iri kutaka kulonja vanhu vakanyoresa vanhu ku UK of course amumboreki mujambirani kuti tikopause pamwedzi ndine mvunzo bvunzai paka if the policy holder happened to die first what happens to the policy given then andaka cover my whole family what happens okay so far if the main member akashaya kana ili product of South Africa pane mari yatinopa yatinoti akailifa yekuti we are compensating the family with main member ashaya but for the UK product tine a benefit ya tribute ndika work on yatingaona kuti what can we do in the event of the main member ashaya but we will let you know soon but for South Africa pane vanotoziva kuti main member akashaya pane mari yatinopa family yekuti the policy holder ashaya ndiangari breadwinner so family tine mari yatinowana but for UK tine a benefit you know my dynamics say UK ne South Africa akasiyana so tirakuedza kuona kuti andika the best benefit yatingape ku family in the event kuti main member ashaya ndeipi but we will let you know soon. I think what I was trying to ask is we the surviving family if we want the policy to continue how does it no that one is obvious that is not the answer okay let's say the husband ashaya and the wife in their nature take over their nature take over okay and in the event ukuthi murume afa and pasara maybe mudzimai and mudzimai aneta take over kana kuti pakaita sara pavana anobva ita futi sara papolisi okay thank you pabvunzwa kunzi I want to be an agent of Peter Bar please pane vanhu vakawanda vatinda kuti agent tava explain what they need to do. Right, you need to come to my WhatsApp. Yamunoziva yaya. Come to my WhatsApp and tikangoti agent. Then I'm going to check it upon myself. Ndakuto create a WhatsApp group. Then ndoku eda imese. Ndaku eda WhatsApp group. Ndozo eda memes akeyo varipo. Anti vanoiwa chakuitsa training online. Azvimbonetsi guys. Anti mona. So that modi matanga kunyoresa vanhu venyu. Asi vanoda kutoregister right now. Kwandiriwo nditoriwo futi kutokuregister it's still okay but kumatauna ndingakwanisi makapurisa mu UK moindawo kune ava machaisa manamba avo uchivabata nokuti vari mudhuze nemi handika unongotaura navo vachipokubatsira. Then pane question yambobvunzwa I think mambo ipindura pandofunga pamwana kunzwa a person relocated 3 months ago from SA Zororo sat UK should she continue with or another waiting period again? Auna waiting period. I think my answer is Auna a waiting period. You know what you have to do is you just upgrade from 89 year to 319 atrukutaura chet. Auna waiting period because ogara remember yedu kutatu. Ngowedzera mari yako yoenzana nekuno ku UK nokuti wayo ku UK. Then pabvunza question yema extended family kuti matmane product here for extended family because I think ndofunga yamataura 319 the 6 children and husband and wife. Product here extended family tinayo sipa papa regaini chimamzake vadai. Okay, so for extended family, we still use our SA product. Kana mchida ku add extended family, for example, if you have taken the family package for 319, kana kune mama warikumusha that you wish to add, there are 4 packages for extended family. Pane 60 rand, ye 80 rand, ye 110, ye 220 per individual. Of which 60 rand, I think it's about £3. Which will be just, yes, or less that will be adding. So my extended family, mnowa cover very koko kuzim, but we combine it with your main policy, mungu patara online kawan. Zain King, answer to your question is yes. Anzi ndakajoiniswa na agent ndoziva sei kuti ndawe active ndiri ku SA Cape Town ndowana kupi office cause ndakarasa number agent. Paunenge uchibhadhara mari yako panotouya message, pane message inotouya panobhadhara iwe kuti thank you for paying and before actually pane message inotokureminder kuti usakanganwa unobhadhara policy yako musi wakati
handitika usati wakwana ndeti musi wakati then wabhadhara kunouya futi thanks message inokutenda kuti thank you for paying Zororo Pumulani chiyo funeral chichichi whatever saka kana ukaona usina kureceive message then obviously there's need yekuti ubvunze kuti kone makayei kubvunza kune so you can even come to me wamunoziva wachona ini ndokutresera zviri kufamba sei. And also for Cape Town, we do have 4 offices in Cape Town. We do have my office in Belleville, Wynberg, Cape Town CBD, Absa Building, Fredenberg. So can I go make sure that is in order? I'm sorry, my SMS at our SIS MELLY. I don't go to my office since it's about 4 offices in Cape Town. I think Munaru Arukuramba Chivunza Mpunto, I got opened on SIS MELLY because Tambo Pindra and so Munaka Kuzima and Gachi going to have zero. Munakafa kuzima no vigone dafs, yes my dear ano vigone dafs iwe chedu kungotuudza kunoku iwewe kuti munhu mari afira kuZimbabwe andika anonzi netsai so andika isusu kunoku toto facilitator imi makatogara kumba motona zvese zvichitoya dafs zvichitoya kuzotora body kana anga afira mumba tichitoisa kumochari andika tichitotaka kuti preparations okuti munhu avigwe tichitokuvigai chete. Hanzi zvinoita here kuti ndoisawo vana vamabrothers angu asi toshandisa different surnames even vana vesister yangu vakashaya. Hanzi zvinoita here kuti ndise vana vamasiblings even ndichishandisa different surnames. It's an extended family, yes you can. Ndo inonzi extended family yoyo. Saka unenge tungotizongokuonera kuti yauri kujoya yauri kubhadhira icho ndeipi unoda kubhadhira mari pamusoro pe-extended family yako towedzera pane yako yatobatanidza wotunga kubhadhira manje every month. Okay. Hanzi I'm paying for vazukuru vangu vari ku-SA ndakuda kuenda papolicy as a main holder ndoita sei? Handizwe kuti ari kubhadhara sei? Ndofunga pamwe ari kungovatumira mari ndofunga. Mvura yako wakazvimiririra. Hanzi tikaenda kuZimbabwe tinobhadhara ne-US or RTGS vakutaura zvokuZimbabwe. Pane option ye RTGS ne US. Okay, so both auction. Okay. Oh yeah, I already have 17 people in Newcastle I want to join. I think my pin road out but I WhatsApp then you get them. Yeah. Pane yanzi ndatombobvunzawo. Miraitoona kuti mbvunzo upiwa. Payment munobhadhira online guys. You pay online. It's set a launch munomu like now. Pane vane mbobhadharira. Zvazviri zvakanakira manje ava ndaibhadharira munhu varipo ndofunga kana vase vari paline apa vaingocalculata mari yavo after 3 months dzavo dzakwana vakatanga kungondicalculata mari yavo yegore kuti mari yavo yegore mari izvo vachabhadhira December January handi mari January December meno vachabhadhira ndakapiwa mari December January ndikabhadhara vachapesera kubhadhara vachatanga kubhadhira mari everywhere Hannah they're everywhere. Pane munhu abvunza question vana pahanzi can I include my father who is 85 years old? 85 and below, yes, you can include them. Okay. And do you have Zororo in Ireland? I think it's a worldwide funeral plan, so any country in the world, just contact SIS MELLY, she will register you. Those are the worldwide funeral plan. I'm just trying to see if there are any more questions. I can't see any more questions. Right guys, pane cashback ramba chibvunzwa iyi. Cashback takuza kuti chambogadzira zvimwe zvinyuwani zvichari zviri nani da cashback. Chakupai feedback kana zvaipa kana tisatakudzai kuda kuti apasati pane cashback asikana handimaona. Kana tisati announce kuti kana yango ipati mbobati mari dzenyu. Unokuda chikuza kuti pane cashback ndiyamotora mari plus mutuna mabese mafoni enyu. Handimaona. Saka guys mshiri yakangora ka ino vakadendere mvura yesoti yanaya. Ndiyo ngwe kuti mugadzise vasikana. Nokuti tomorrow you don't know it. Tunomka uripona tunofuma usipo. Kana tunowana message ipi mangwana kuti ndiana afa. Chigadzirira urongeke right now. Madiaries ese manyama. Ichimeka ishua kuti majoina mapolisi. Anitika joina mapolisi have a police. Uyaonetsa uzvimwe but police wakabata mapolisi ako. Pane vamwe vanonoka how much is the registration fee and monthly payments in the UK? I think mambo vapindure. Andifunga kuti kune registration fee. Hakuna registration fee. Kana wango joina wakutotunga kutobhadhara mari yako pamwedzi 319 yoyo pamwedzi. How can I join? I'm in Mozambique, Maputo. I think it's the same answer again. Uya ku WhatsApp kwangu ndikubatsire. Come to my WhatsApp, I will help you. Hanzi, do you have a website?
Our website is www.zororo-pumulani.co.za. You can change your app. .zororo -Pumulani with a P. .co.za. Yeah. How do I join in Canada? Again, same question. Come to my WhatsApp switch. And the type one agent number, I suppose same answer again. I don't know where WhatsApp when you know a link. And then that is when New Zealand, should we join through Australian agent? New Zealand. Yes, you can. You can join through Kuds, yes. I think the question here, how to join here up into Rukoktar. It's the one contact SIS MELLY, she will register you. And can I pay a year in advance? Yes, you can. Okay. It's from how much? I think Zororo again. 319 rands. 319 rands. Yeah. So you work on name nyika or kunzakwe nyika. Rate comes you pay online, right? We are to converter. You end up kuma pounds ako, kana kuma US dollars ako, kana kuma euro ako. Atimona. Then you shenda shakada. Zororo in a package, my flight tickets and accommodation from UK. My flight tickets, chat. At the moment, and at the moment, okay. One flight ticket, yes. Do you have an agent in Canada? Not yet. Does the policy mature after a certain time, or is for life? No, it doesn't mature. Policy mature. Okay. Right. SIS MELLY, chiti tenderayo. So my dearies, thank you very much. Maitabasa, God bless you. I hope mucha mujoine murongi kandichika we are mujoine murongi and kana mukafaisto kugamchira iko Africa tuno kuvigai andi mashona. So and an option to choose rema caskets. Pano dome casket that you can upgrade. Pane iri kutaurwa ye319 idome casket antika but iwewe kana uchida akurimwe pamusoro soro kana takanyigwa star rako uruzongo upgrade totonyora star rako woinda kunovigwa. We saw that my agents contact SIS MELLY WhatsApp number that was the per page, the same number she will get you group agents. What else is there? How much for a family of 6 and you are Tarwaya? 319 rand or equivalent currency in Uganda since it's a worldwide funeral plan. You pay online and then wait a conversion. And this was a chitenda my diary. Thank you very much, guys. Thank you for your support. Supporter, guys. Get ready. Next day, chat in the request. Chita world touch you. Chitengesa product edish. Anmona. Sagarai makagazirira naika. Mosora shakanaka, guys. Kana magesa sata uya moesa moto. Majua. Moesa moto mobika pashe. Kana magesa sata uya ku Africa. Antika, guys. Ayo pakanaka, guys. Guys mboipinda mchirungu. Boss, good. Bye bye.